Zvakaoma veduwe, kwaita nyaya hombe pano, nyaya iri kunetsa, nyaya iri kuvhundutsa veruzhinji, iyo iri kubuda nepasiti Kanzuru. Vafunga zvekare kuvhura imwe nzira yekutorera nayo vanhu mari, vagari vemuZimbabwe. Vafunga kuvatorera mari nedzimwe nzira dzakasiyana siyana. Hama dzadiwa, pabuda nyaya pano yatiri kusangana nayo iri kubva nepaZim Live, pari kutaurwa kuti the seat of Harare is only 4 functional ambulances out of the capital's requirement of 32. Finance and Development Committee Chair Councillor Costa Mande has reviewed. He said this on Tuesday when he presented the council's 548.2 million budget proposal for 2025. Monday proposed an emergency services levy on dollar per household to fund the city's dilapidated emergency. He said our emergency services require urgent capacitation. Out of a requirement of 32 ambulances, only 4 are functional. To this effect, we are proposing the introduction of emergency service and street light levies in the 2025 fiscal year to augment funding. Households will be charged $1 as an emergency services levy and $1 as street light levy. An emergency service levy is a crucial financial tool which will provide a dedicated source of revenue to fund essential emergency services. Ndo mashoko aripo atiri kusangana nawo iko zvino. Imba yega yega inenge wakusangana nemutongo wako wedhola kuti isedha iri kunzi imwe yacho iri kumboenda kuma emergency chakadaro chakadaro, imwe yacho inenge ichinzi iri kuzoenda kune zvemalights kuti anga aripo. Atizive kuti vapererwa here nedzimwe nzira dzekubatanidza mari, nekuti tiri kuzongonzwa kunzi mari dzacho pambotambiswa mari yakadai pavanga vachiita mamiting pakambobuda nyaya yakanetsa zvikuru vachinzi vakadya 11 million pamamiting avaiita, tikashaya kuti imari yese yakadyiwa nekudhailuta mazowe nemabhisiketsi here kana kuti yakadyiwa nei. Saka iko zvino vakutsvaga dzimwe nzira dzekuti musha wega wega $1 pakufamba. Ndo nyaya yatiri kusangana nayo, hama dzadiwa. Handisi kuzivawo kuti imimi makaitarisawo munoionawo sei. Zviri feyawo here izvi kwamuri? Muri kuwiriranawo nazvo here kana kuti muri kuti vari kupengereka? Munokwanisa kutiudza zvamunenge muchifunga mucomment section kuitira kuti vakwanisewo kuzozviona kana muchinge mapedza kulaika. Tosangana pane rinotevera.